ati murikuona kuti ndo hanzvadzi yangu yedu saka saka ndo kuti wo ndasara onayo pano saka ndichakuitira zvese zvaunoda don't worry. Ini mapedza kunditira zvandoda. Unoda wakwanevo. Saka chai pachii baba. Urikuzva kuti ndine one room panapa. Urikunotora wendefa iyi uriuda ndiitesei panapa. Uriuditesei. Daitona ndaitika ndini. Zvimwe zvinhu zvaunoita kuti zvinhu wakakwana zviwa. Usada kundinyongosora. Uriuya panapa kuzonyongosora. Naiwe murora. Muchiya panapa mamuchiya panapa muchiri muinda kuti. Aya. Zvino pano achipo. Kufara muri kufara zvimuri kufara. Nyaya muri kufara haina basa nemashaka emutora haina basa. Pano pauya wani. Wani. Pano pauya wano pano wachikutsvaka ndakakutaura kuti kuteera ikudoroko manga naifunga kuti muri kwachidhobhota ku ndomapenyu panapa iyo somoto ndoro kuya nemunhu here panapa iyo hausikuzviona kuti ndopamba pedo hausi iyo one room ya ndinawe iyo somoto ndinotipeti marooms manga ndoko wakatenga chidhini here uda kuti pete marooms manga iyo somoto ii hanzvadzi yangu aigara kuBotswana hanzvadzi yenyu yangu ini Womurati ava iya hanzvadzi yenyu. Eh, mutombo waziya aingogara kuBotswana pesa apa kana pamuka yazovhura pepe angangori kuBotswana. Nozvati kungira zvenhasi. Chipi futi. Yewe. Nasi vafunga zvekupfeka dzekuHarare. Kuchiko kondokita sekuba. Hakungoona zvemurora kuti murora izvi zvake. Hani une zvinhu zvako iyi, ungoona maamazi maasi zvako. Baba. Yisa, chiyaza dzichabava. Kusipero. Aiwo, ah, kuti kuchengetwa. Ndarato ndi discharge wako, ndato discharge wako kudzeni kwake. Ah, hanzi iko. Ah, ndarandi discharge akumbawo. Ah. Ndato discharge waizvozvi kana akumana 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 ka. Ha? Akumana ka. Izvozvi mudhara ndiye akurara nemukadzi wangu pa bedha. Ndoda kuti hanzvadzi nyeka pinde ivha yaona kuti ndikukushandisa stereka ndidi. Saka, vari kutaura nemi magonobisa yetere. Bvisa heta ngorobisa yetere nechitava nyore. Mbona yo chete wako kuno distance. Kusa zvino unyeso kuti chai kuti chakauira akavinge ipanapa. Haungone kwata. Saka ngura wakapfugamire. Kana basa umaraino. Wakapfugamirei. Ndino kuti. Ah, message nayo. Yo enda wo pano, enda wewe. Ndino kuti mani. Ayo musato mbisi. Ndino kuti mani. Ayo enda pano. Mani, ayo musati ndo nana hande mumama. Mani. Kusa homba ni mwana mudomo. Ha? Ndino kuti dzano ndo samukadzi. Ndino kuti dzano ngaya ndo uri zvisoni. Nai. Ndino pano usha. Ma chi ti chiama? Ma chi ti chiama? Ma chi ti chiama?